Zvabuda pachena panguva ino vanhu vakunyatsokuona kuti aiwa zita ravepolisi pamwe chete nevakomana aiwa vemacid unit uku, these guys they are desperate. Vari kutya kubata vakomana vana Blessed Muhlanga, vana Blessed Keza, vakomana vari kuzivikanwa kuti panguva ino ndo vari kupisa, ndo vari kurira. Pane chitu chinoitika yesterday chatoona kuti vakomana vanoreleasa aiwa a statement but not vanoridhilita zvekare. After kudhilita vopost but hapana kana significant change iripo mumastatements avo. Sanapana masvikombiranyorwa panapa ndoti kusubscribe like turn the bell kuti mira pana paBBC vakomana kuposta Blessed Muhlanga wamuri kuona uyu anova cover out wemawo veteran anobiranyira chiti 12 minutes ago Zimbabwe Republic Police have reposted the post that they deleted. Nothing changed on the statement. We don't know why they deleted. Again, we don't know why they reposted. Vanoposta the police statement racho muri kuona iro rezita rapepolice. Vanapa vachitara masviko vachiti aiwa vari kutsvaka location vachite neinterview aiwa yemukomana vakomana naBlessed Muhlanga ava vachiti anyone anoziva mawhereabouts ake ngaaconducte the nearest police station kana whatsapp number yavaisa iyo yatiri kuona panapa vari kuya chiti aiwa akaviolata one of the criminal laws. Panapa ndo mhosva yakumupomera but chitiko choitika chanoti vana vakomana vepolisi zvekuti vakomana vatanga vaposta and then after 12 minutes vodeleta and then post again the same statement. Zvinoratidza kuti these guys they are not confident in whatsoever they are doing. Panapa zvavari kuita vanenge vari kutongorova inonzi gambling do or die kuti zvataita izvi if we succeed. Mashoko atiri kuona kuti Blessed Muhlanga panguva ino aiwa panguva ino ari kutokomberana chema achiti aiwa even nekariya yake nebasa rake akutorityira pamwe nefamily yake after achireceive mathreats ari kuwana muupenyu hwake nokuda kwebasa rari kuita iri. Tozive mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Ndinangome section medu. Subscribe like turn on the bell icon.